zvakaitika zvakaitika jeri rinopera kutaura kwevakomana pavanenge vari mukati zita rangu ndinoitwa Frank Wesere ndichikuchingamidzai paZim Newsbeat muzuva ranhasi tatitimboti tiite zvakatisiyanei tinoziva pakazhinji patinouya tinenge tichinoona nhamo nemadzudzo munzvimbo dzakasiyana siyana kumativi mana enyika asi nhasi tashanyira Bindura Prison uko kwataenda kunoona vakomana vari kurarama vari mukati meusungwa wandakagara naye panguva inoyi anonzi Arnold Mishi aroda kutitsanangurirawo kuti chii chakatora nzvimbo kuti azenge achipinda muhusungwa mukoma Arnold Mishi kuri sei kubindura kubindura kuri nani kubindura kuri right zvisingaita ameno kwamunobva kuti kuri sei aiwa isu tinobva kuri nani ameno chando chado chiri sei kuno chando zvirungodaro but zvanani kungoti chete marwadzo ekuti tikabva panze dzangu aye marwadzo ekusungwa zvipano kushungurudzika kunoitika kuti mapinda unenge akaita mhosva kuti zvosvika panzvimbo inoyi ndianombotirwadzawo dzimwe dzenguwawo but so tongotenda mwari kuti tichiri vapenyu ndizvozvo mukoma Arnold munganditsanangurira kuti pamakasungwa makasungwa nemhosva yei ndakasungwa nemhosva yerobhari ndo mhosva ikandisungisa yes saka masungwa maienda kukoti makanotongwa makapiwa nguva yakareba sei mukati ndakapiwa 60 months 5 years ndo dzatikapiwa then court ikabvisa 12 months but so ane 48 months 4 years ndobva tazoya kuno kujerevha ratibvisirawo 16 months saka tikazosarirwa ne 28 months but 28 months vamhangari vaiti pamba nomari yeresi yanga iripo yainzi $500 saka tikabva tazoti to save because tandisina kana buza tandisina kana mari yacho yatanga tinayo saka tikabva tazowedzerwa 4 months bva dzaita 32 months ndo makore ati kuita se yandiri kupika so tikatongwa musi wa 10 August 2022 EDR yangu ndikubuda musi wa 9 May 2025 ndo pandiri kubuda muchinditsanangurira mukoma Arnold zvii zvakatora nzvimbo ndanzwa kuti makatongwa nemhosva yerobhari inova iri imwe yemhosva hombe zvakafamba sei kuti muzosungwa mafambira zvikaita kuti tizosungwa mhosva yemaparikira yakaita ndeyekuti inini ndakanga ndiri munhu anoita zvekupilota zvekutakura vanhu zvezvo mushikashika zvezvi saka kupinda kwandikaita mhosva idzi pana hama dzangu kwandikaroora inini ana sekuru womukadzi wangu inini vanoita zvekuchera goridhe zvezvizvi saka vaigona kufona vari kuna najumbo kuti uya titakure nematombo edu saka ndoti mine ndinge ndapedza baza dzimwe nguva porisi tange yaenda nebozi matombo neporisi yanenge yatori mahwani saka mukuvatakura kandikaita mwemeka pavaipota vachinoshandira kure mhuri yavo pamba vakazara vakunobuda uchi mumba vakuita sevakuita saka ivo vakabva vakasika kuita se kuzviona vangotama vangotora vana vavo vese bva ndavatakura vachibva waya kwachakonda vasiya mhuri yavo iri kunzi kumandimo vasiya mhuri yavo vasiya mukadzi wavo asina kana vana asina kana chii ndobva vazoti nditakure manheru vandavatakura manheru vandavati daenda kumbadaombetopedza vatakura zvinhu zvangu saka unotisiya kupi unotisiya ikoko then tozoziyatitora mangwana tinokufonera ndati orit ndobva ndadrive mota ndikaenda ndikanovasiya kupi ndikanovasiya ikoko but vakazondifonera kuma44 kunze kwava kunochena but handirauziva kuti vakaenda kunoita zvekunorwisa munhu uyewe bhozi inova havana kundibudira pachena bhozi muarea medu ndokuna kukawana munda mamuzi wangu amai vangu inini kuminda murefu ma82 so saka tiri vavakidzani kupi ikoko saka havana kundibudira pachena ndo zvauri kuitira se zvauri kuenda kuita ende ivo pavakasvika vachinorwisa vanhu havana kutaura kuti tisu anani vakangosvika vachingoita se vachingorova vanhu mudhinge kunge vambavha kunge chii but vachingorova vanhu vo siya vakuvadza chi vakuvadza vanhu then chavairoyera vanhu ndikudzorerei kumashure yanga iri nyaya yekuti chi murume uyu akanga achidana nemukadzi wavo angaidana nemukadzi wavo ndiye akaita kuti musha wavo kuite se uparadzani saka murume akangotora vana vake chinyararire abva aendesa kumusha kunani kuna amai vake aendesa kumusha kuna amai vake ndopandikazoendamusiya kupi ndipandikazoenda musiya kundobva vanonorwisa chi vanhu saka indikazoita kunzwa naamai vangu ndikanzi muri kuita se muri kutsvagwa mukunzi mukauya kunoku mukaya kunorwisa ndikati ndikangoya unosiya ana sekuru kupi ana sekuru vakati uyo ndisiyo kuchichipa pepepa handiri bhizi nebasa rangu saka ivo vakabva vanotivo vakabva vaenda kubva vanotakura matombo yavo neimwe mota yavakatakura nayo saka vaamushamba bva vanditi shamwari uri kupi isiso da kuti utitakure kuti ndiri siya kuchi
kumaraini bozi mara atisina mara kuti tisvitse kusaka yotozokupata gaisa matombo yani yedu mari yako ndikati alright saka vandano watakura ndano watakura chinosvika ku village kwao kwachichera kwewe vanhu vaive vaingo vatorera matombo uko vana kuchera vakaita zvekutorera vanhu matombo zvezvezvo vanhu vaingo vatorera matombo vaive vakabva vanotera saka pavakanotera ka ini ndakatosiya matombo padhinha vana sekuru vatadzoka nawo machakonda vakaita garidzoka timbonomwa timbonomwa mabhiazi doro saka vakabva pesana vanhu vaive vaimanje vanhu vaibva vasvika pamba vangosvika vachingorova chero vanhu wese vangari pamba vangari pamba ipapo saka vanhu vangari kumba iko ndopo vakazofona zvikanzi ah kunoko kwaitika chi kunoko kwaitika zvakati zvakati kuno vanhu vasvika vachitirwisa kunoko chichi saka sekuru ndopo vakati ah no handikukuvhati vakomana pinda chi mumotikari andikati ah bati kure ini handisi kusvika nechi nemota pamba bhozi mota yangu inogona kutemwa temwa chichi nematombo vanhu panenge vakuita se panenge vakuita hondo ndofunga andikati saka imimi maitozviziva kuti sekuru ndevehondo kuti sekuru ndo hondo pakunochera chera zvavo zvavanoita handaiziziva ko matombo amuri kutaura kuti vakanga vamatora zvechiginyaginya makange muchizviziva here kuti ndiwo matora vanga vaita ndikazotozviziva through nekuzosungwa kwati kwaitwa nevanhu vakazoteera kupi nevanhu vakazoteera uku vaiva ndo maziro atikazoita kuti oo saka matombo aya vaitai kuita se vaitai kuita kutorera chi yekuita kutorera vanhu ndomabudira zvikazoita saka tanosvika ikokoko tikasvika vanhu vaibva tapesana vabva tavaita se vatavashaya ndobva vativo right munhu anofitira vaita zvinhu izvozvizvi vanofitirana namukoma aona tsano ndobva vaenda kumba kwani kwamukoma wacho vanovarova vakasvika zvokuita dho bhozi patikazoenda kumaindication dhorangarikano chikorwa dho saka vanovaita se vanovarova vanovarova vabva ikoko ubva vaenda kwatsana wacho ubva vanovarova saka tsana wacho vakachekwa paruoko panapapa nebanga panapapa vavarova vachinzi ndima titengesa muuya utirwisisa panapa muti kuti isiso ndimunotodirekta unokuti uyai vanhu vaive vari panapa tichivhima muvhimiro wedu tiitaita watiitaita saka avana tsana aka vanhu vakatoziva kuti daiwa ihama dzedu dzaita se dzatirohwa saka vakazoenda kunoripota kupolisi vachiti isu tarohwa tabirwa chi mari mazvona saka ini ndakutsvagwa zvo ini ndakabatwa nepolisi ndikanzi iwewe munin'ina wangu ndiyakatanga kubatwa nzi knowledge ari panapo ndinaye futi ndobva ndiyakatanga kubatwa ndiyanga nomota yangu bvanzi iwewe mukoma wako ari kupi ndobva atese ndobva atimirai timufonere ndobva akutaura kufona but foni yangu ingaisingabatiki abva takura bvaenda kumasales zvikanzi musi wakati mukaenda kunonzi kumandimu abva anobvuma bozi munin'ina upatika namandimu tichinoperekedza sekuru anga aripo but patikazoenda uku anga asiko patikazoenda kwana sekuru uku ndikaenda ndega saka ndobva munin'ina wangu abatwa ane masedi mota yangu bva yatouya kusedi inini vandasara chi vandazonzi mota yaita se mota yabatwa munin'ina wako aita se atakura saka inini ndada kukonfirma kuti a ndinzwisisa kuti ko abatwa pamhosva yei panyaya yei inini ndongotaura chi nekutaura kachokwadi changu zvakaitika ini handina chandikaita ndofunga ndikatoenda ndega kunengerini kupolisi ndichosvika pakembi paipaapo zvikanzi ah iwe hausi kuita se hausi kubatika ko waitize ndikati aiwa handisi kumboita se handisi kumbotiza ndaunzisisa kuti munin'ina wangu aita seakasungwa zvikanzi ah mira ipapo vandapinda muchaji ofisi ndagara cid ndona vatatosvika ana sekuru wangu vanga vatobatwa mine kwakatobatirwawo varosvika vari sekuru wangu natsano wangu vatorimo mukatimo nemunin'ina wangu vari mukati ari mumota bva ndatosvika vandatonzi chene paipaya ndopatikazouyiswa kuno kubhindura kuno abva taakurohwa saka inini ndikanotaura chokwadi changu ndati aiwa inini pabasa rinoita ava nerandiroita zvakasiyana but isu tikabatanidzwa nekuroorerana neukama prafuti chimwe chatisanganisa apa kapa inyaya yemari vanhu vanoita zvekuita zvokuchera but inini pandinotakura zvinhu matombo yavanochera vanobva vandiverengerawo chi mari ndichisa mari chi ndichisa mari mumba so vanhu vandakavatakura ndikana navo ndikavasiya pakati pakati chero uku ndii ndikaita se ndikavatakura ndikanosiya mota pakati vakaenda vakaita zvavanoita inini vakandipa chi vakandipa mari yangu ndomukwanira wandikazoita mumhosva u iwowo saka nguva yese iyi maizviziva here bhozi matsanangurira amuri kuita ndichitarisa inini ndiri kuona kunge vakanga vakakuitai wandingati get away driver maizviziva here ndo zvamuri kuitiswa pavari kuti uyai mutitore handi kwakati tisiyei panapa tiozowaiwo titora maizviziva here ndo zviri kuitika panguva yacho inini ndoziva kuti ana sekuru wangu handiti ndo unhu hwavo mufambiro wakuti kana paanoenda unochera paipaya zvokuti kana vanonzi ah apa pari kubuda mari chichi paipaya iwo vanosvika ndoti kutochera ipapo zvokuti vanhu vivari ipapo vanozotozvinini pesa ndoti ah tikaregedza kudai so apa azizoshandika panapa but so paanoita zvinhu zvavo sezvikaita pandomaenda watakura mati vanongoti uya nemota uyo onotika ndodrivha moto ndotisara wakamira panapa ngoshimo shodzoka uisa chi
matombo mumotikari sezvo ndisingazive mashandiro yavaita se yavaizoita pose zvechikorokoza ina handizvizive saka nyaya yekuti tikaroorerana private nyaya yekuti vaindipewo chi vaindipa mari saka ndoti ndaitoziva kuti yana sekuru ndofambira kuti bati pakunopara mhosva uku handazoni ndo maparira ekundoita mhosva ndanzwa futi pane zvinhu tu zvabatana panyaya iyi pabuda nyaya yemakorokoza mataura futi nyaya yemapanga tingavati ndo vaya vanonzi mashurugwe ipapo handiti ndinogona kusanatsa kupanzwisisa kuti tingavati ndo vanonzi mashurugwe bhozi kuarea shamva kwamboita operation chidzingwa chinonzi vanonzi mashurugwe chichiva dzingwe chichi bhati vana sekuru vangu vanenge kutorimo mumayouth imomo vachitoti vachitonodzinga chi vanhu vaivai vanoita vanonzi mashurugwe vaivai vanongoningirina vanhu nemabhemba vachiita sei but ivo pavanoenda kunochera handiti pavanoenda kunochera matombo yavo vanotoenda vakatogadzira vanotoenda nemawepons vachiti tinozogona kuzoatakwa exactly kureva kuti vaitofambawo neavo mabhemba ichokwadi saka mashurugwe ya zvinopadara kuti ndinatse kuvati ndopavo handigone kuvareverera kana kuvabvisa bhozi handizivi zvavari but ndo muziro wandinovaita upi iwowo epano mabatwa nevakomana vecid imimi sekutaura kwamuri uita kuti maingova dhiraivha chete ana sekuru ava vana tsano ava vakakuchenura here kuti aiwa uyu mukomana uyu aingova dhiraivha taingomufonerawo pano neapo kuti uya utibvise apa tiise apa asi para kwese kwatakaita mhosva haana chaanoziva kundichenura kwakaita hapana nekuti munhu aitaura zvaakaita anga aripo wanga uripo here ukaita chii chako chawakaita ndikadai the same patikaenda maindication indikana ndikanomira pakamira chi pakamira motikari ndikati ndopa ndikaperera kuita se ndopa ndoperera kuziva panapa then wasvika pamba handitika kuno akanorova chi dho vachitopinda akanzi ita zvaita se zvawaita munhu aita zvaita se zvaita akarovani hanzi pavakabatwa chiko handichatombo bhozi ipapo maweapons yanga vanga vasina panguva ivo maweapons maweapons vanga vasina but vaingoita zvongoekita zvoizvezvi maitiro avakaita se maitiro avakaita vachibva vatanga kuita saka munhu aiekita pake paakaita se paakanoita saka inini ndikaa ndonziwo saka iwewe ukatombovatakura ukavaendesa uku saka iwewe utori mugaro wenyu saka iwewe ndotransporta wavo iwewe saka iwe vanhu unovaziva here pekutanga pandikabvunza ndikati chokwadi vanhu vandovaziva anonzi ani uyu anonzi Blessing Choganda ko uyu anonzi Nyasha Shungu saka ndofaanzi saka munotoziva se munotozivana ndopandanga ndoda kuuya ipapo kuti imimi muri kuziva mafambiro ari kuita nasekuru kuti anasekuru ndevehondo pavasvika mabororo vanorukisa vanhu vanoita sei chii chaita kuti musatye kufamba nawo nekuti mukana wekuti munge muri mumhosva waiva uripo muhombe ninge kuburikidza kufamba nawo right ndingatoti zvaita anasekuru vangu handiti ndezvekuda izvo inini dzimwe pfungwa mupfungwa mangu inini ndotone pfungwa yekutotya kuti ndikaramba havazogona kundiitira zvavanogona kuzondiitira henerweseri ndoatakwa ndodii chimwe chinhu chaita kuti ndirerukirwe navo inyaya yekuti ndana sekuru womukadzi wangu ndokwandikaise ndokwandikaroora but ini ndinobasa rangwandirese rinandirinichiita ende ivo pavanondi haya handiti havaiti nenyaya yekuti ukaroora muzukuru wedu kana kuti uri mukwasha saka iwewe hapana chatinokuba vaitondipa mari vaitoti aya izvi ndezvechi ndezvebasa mari yako izvi ndinovasvitsa kana pari pachiguruguru vosara vagaisa ndoita se ndoenda vondisa feo yangu ondipa chi mari yangu ndokuwirana kwataita se kwataiita saka masungwa iko zvino ukama hwenyu navo nekuti ndanzwa muchiti vamwe vacho vatorimo varimo mukati wakamira sei panguva ino ukama hwedu pari zvino ndepekuti inini ndagara ndino basa rangu randoenda panapa so pana tsano wangu nemunin'ina wangu wandikasiyira inini ari munomo ivo sekuru ava vari kuharare kuchikurubhi famu saka ndo mamiri atikaita panapa but inini ndichinonobuda munomo indagara ndinongoita zvokupailota vanhu vanongoziziva so ndakunatsa kutoona kuti inini nekugara kwandaa nemashungurudzo yandaitwa nejeri kuti ndapikira mhosva inini yandisina kuita se yandisina kupara ndabatiswa chi ndabatiswa moto saka ndatoona chidzidzo chekuti inini nyangwe even mangwana pakasanganisa zvinhu zvakadai so handiti
ndakutanga ndatoongorora kuti hapana nezvazvinogona kuzondi affecta kumberi kana kuti ndipinza mhosva kumberi ndo maitiro yarike ya mamiriro azvakaita but kuira ndotoira chitotaudzana chiro vakaigirwa zvino totodya tese vachitoita sei tichitongogarisana tiri mumajeri tiri ipapo ndanzwa muchiti vakavigirwa zvino kwaimimi hama dzinombo here kuzokone ichokwadi hama dzinouya amai vangu vanouya nevanin'ina vangu vandakanosiyira inini vanouya ndo vanouya kunoka mai vangu nevanin'ina vangu chete ndo vanouya nemukadzi vakadzi ndo t hawana wacho hawana wacho anotaima asingatesi asingauyi mumwe wacho ndiyaitomboyauya kuharare pana ndiri kuharebose ndakazouya kunoku musi wa9 May kunoku ndichibva kuharare central kune vazhinji vari kunze uko vanorarama vachifunga kuti vari pamusoro pemutemo vanofamba vachirwisa vanhu vachiita sei ndeapi mashoko amungada kuvapa since iko zvino zvakupinzai mukati memhosva maakurarama muri muusungwa ini ndovakurudzira kuti inini kana munhu uchinge uchifamba nemufambiro wakaipa wokunze kumutemo ka uchinge uno future neupenyu hwako kuti uri baba unoda kuriitira mhuri dzako wadaita seika ingoita zvinhu zviri pasi pemutemo kuti ugone kurarama zvakanaka so ndopamuenzaniso neininini kubva last year ndatongwa 2022 kusvika pari zvino ndasiyiwa nezvinhu zvakawandisa zvandisiya inini pandeifanira kunge nchinzi baba dai vaita zvakati kana kuti adzimai vangu dai murume wangu angari pano adai kana kuti kamwana kangu chaika kaona kange kamwana kakabata majigisi kakati kakanzi nekange kacho ndatengerwa nadhedhi wangu kamwana kangu ini kandoshungurudzika kutoti dai dhedhi wangu wangu aripo dai wanditengera but hawapo saka zvinhu zvekuti zvinotondishungurudza ndiri munomeri izvi zvinodzosera kumashure nguva inenge ichiita se ichifamba unenge uchitokura unosiyira chi muri namo saka ndoti inini pano vanoita mabasa asiririyo kana vanoda kufurirwa ngavagare vasiyana nazvo ngavagare vaita zvinhu zviri straight kuti zvinhu zvavo zveupenyu hwavo huendere mberi zvakanaka jeri ratiri kuona mazuva ano rati siyanei nejeri raivako kare ndeapi mabasa amadzidza kuburikidza nekunge mapinda muusungwa so inini ndichitaura kusaidi kwangu inini ndofunga ndapinda mujeri muno manditi zvinhu zvandadzidza inini kubva ndichipinda ndingatora zvandakadzidza kusaidi kwangu inini so indoita zveart zvekunodrowa zvezvezvi but handizoti zvakangouyawo sepose zvakangotanga from nowhere ndiri mukati munomu saka ndiri munhu wekuti chero every day panee ndiri zvokuti vanhu vanongo ingondiri penzura ndirototenge ndo zita rangu ri iroro ndoga ndikatobata mapenzo maclion ndichidrowa ndokona kutodrowa munhu ari zvaari munhu akamira apa ndotomudrowa kutenge atorwa akana foto ndamudrowa ndodrowa maplani edzimba ndodrowa mutupo yevanhu masendwriting kunyora chichichichi zvese izvozvo ndikazvidzidzira ndega ndiri one hapana kana akandidzidzisa ndisingazvizoti zvikauya sei so ndinoita futi zvekuimba zvikangotanga kuita zvekurota ndakarota nchiimba music yandaichiimba but musambo ndoimba jazz afro panza handaitomboimba nandiri mupairota ndoita zvekupairota but so zvinhu zvekuti mwoyo wangu neshungu dzangu ndikati pamwe kuti asi kuti ndimwari akaita kuti ndiuye muno mundizotanga izvi here kana kuti chiha handizivi but pfungwa yekuti mwari inozobuda pakuti ndire chirwadziwa manje kuti inini chandiri kupikira chii chandisina kuita se pasina chinhu chandikaita se chandikabata saka ndo zvinhu zvandinoconsider kunyanya kusaidi kwangu inekuti ndikanobuda inini ndikatadza kuita zvekuimba handiti ndichagona kuita inini zvekudrowa maplani edzimba ndichagona kuita zveart izvozvi izvi ndoenda kana kunana art galali ndichinoita izvozvi saka pazvino 3 izvozvi izvi handishaya chandirumira nacho chinokwanisa kuita se chinokwanisa kundichengeta chandiri ndabuda nacho muno chandadzidzawo munomu ndaona nhasi makabata gitare munoimba musambo weche ndoimba jazz afro saka munokwanisa here kumbotiti dei kamwe kenziyo kamunonzwa kuti muri kusundwa kuti arega ndimbonzwisa nyika yezimbabwe kambo ya ndinokwanisa but pagitari manje yandinonyanya kurowa ningiri besi ndora ndinonyanya kurowa ndirotanga ndiri
Makure sana acha uya, ukutambudzika kuchavipo. Makure sana acha uya, ukutambudzika kuchavipo. Ndomira naniko mwari wangu, andomira naniko baba, andomira naniko mwari wangu. Andomira naniko baba, andomira naniko mwari wangu, andomira naniko baba, andomira naniko mwari wangu, andomira naniko baba. Vanovimba nemari zvose zvichapera, vanovimba nepfuma zvose zvichapera, vanovimba nemota zvose zvichapera, vanoronga muchato zvose zvichapera, vanovimba nemari zvose zvichapera. Vanovimba nepfuma zvose zvichapera, vanovimba nemota zvose zvichapera, vanoronga muchato zvose zvichapera. Ndomira naniko mwari wangu, andomira naniko baba, andomira naniko mwari wangu, andomira naniko baba, andomira naniko mwari wangu, andomira naniko baba, andomira naniko mwari wangu, andomira naniko baba. Ndi baba wakisha ndiari kuimba, pandiri pano ndiri kutochema, pandino namata msarenyu baba, nemwana komana nemweya mutsvene. Ndiri kuchema ndiri muhondo, shinguri ndakasungwa ndibatsirei baba. Ndiri kuchema ndiri muhondo, shinguri ndakasungwa ndibatsirei baba. Andomira naniko mwari wangu, andomira naniko baba, andomira naniko mwari wangu, andomira naniko baba, andomira nani, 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 andomira naniko mwari wangu, andomira naniko baba, andomira naniko mwari wangu, andomira naniko baba, ndomira naniko mwari wangu. Andomira naniko baba, andomira naniko mwari wangu, andomira naniko baba, baba kisha. Eh hey, baba kisha. Yes. Mheregere kuimba nguva yese. Ah, ini ndizoti zvakabva aone kubosende. Ndakatanga chitana zvokuno ningirino. Zvokuno rota pane imwe songo yandikano ainogara chitaka kuti shungurudza shungurudza iyoyo yandikanotanga kunonyora iyoyo. Ndo yandika ndota zvokuita kurota zvezvi. Saka imime pese pamairota apapa. Nei manga musuri kuimba. Aiyo kurota ndaizvitira muno ndatosungwa ndiri mukati muno mu. Ndopa zvakatonotanga. Last year ndipo ndakatotanga izvi. Saka nedzimwe nguva jeriri rakanonaka kapozi rakaita kuti muroti. Dai richin nditi rakanaka bhozi kwandadzokera kumashure nenguva kuseka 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 kwangu hangu asi bhozi tofara kuita tichifara. Saka ndanzwa muri kutaura kuti mune kamwe kambo kanoita kuti musuruware. Kanonzani chii chakaitika musongo? Chikaitika musongo ndechekuti inini pachangu ndaingogara ndichingoshungurudza kuti pandikasungwa inini handini vanouya kundiona kunda amai vangu inini, but pano dzimwe hama dzangu inini wakafana ana sekura hanzvadzi dzana amai nevamwe ana baba mudiki nevana hama dzangu inini dzeropa rangu inini hakuna kana one akamboya kuno ukoko vachitivo munhu uyu sei akazviita. Saka niyoti mukota aitobvuta akatozviita akavatakura, saka vakatozviita vanhu vapi ava, saka akatorobha. Saka ndofunga ndomufunga mao, but ini havanondiudza ndikazozviona inini nemaitiro awo. Hapana kana one akambotsika gumba rake kuya kuno kuti asi kuya kundiona. Saka ndaingogana chingoshungudza zvekuti ndikatobuda ndaiti inini ndakabuda ininika ndakutochinja senemu, ndochinja mutupo. Ndotora vana vangu ndotovachinjisa mabirth certificate ndoita zvokwangu ndega, nokuti hama dzangu vaita kundisarura kunditi ngaazvipedze ngaazvionere pachake. Saka ininiwo Mwari akandichengeta ndikabudawo inini ndiri zvandiri, ndotanga kutokaitawo zveupenyu hwangu ndega, ndikazvimirira nemhuri dzangu ndisingashandise senemu yekwavo, chishandise mutupo wekwavo. Handine purobhuremu navo, ngavaite zvinhu zvani zvinhu zvavo. Ndofungwa dzegera dzi ndiri tiita zvipi izvozvizvi, fandazotorota ndikarota ndofunga itange tiri mukati umu.
ndikatobata mike pachinzi vanhu uyaimu vanhu uyaivana ogona kuimba uyaimuimbe chichi semawiri amaita yaya saka papanzi vanangodenzwa vananzi ah anodimishi ndatodenzwa papa ndivanani vananzi uyaitese uyaimbe saka panguva iyoyo ndaitoona vanhu vachitorenge vamwe vakufara nehama dzavo chichi inini pasina kana chi pasina kana hama dzangu papa ndivananzi uyaitese uyaimbe saka inini ndakandatanga kutongoimba papo ndakandatanga ndikati Muno ndirwadza wangu weukama mukoma musaita rusarura ganda Muno ndirwadza wangu weukama mukoma musaita rusarura ganda Muno ndirwadza wangu weukama munengena usaita rusarura ganda Muno ndirwadza wangu weukama tete musaita rusarura ganda ndinoda kubvunza kune mihama kuti chiko chandakatadza ingandiri panze taiwirirana tichishanda tichichengetana ndave mutorongo mandikanganwa musati kusungwa kwave kuparara Muno ndirwadza wangu weukama mukoma musaita rusarura ganda Muno ndirwadza wangu weukama tete musaita rusarura ganda Muno ndirwadza wangu weukama veropa musaita rusarura ganda Muno ndirwadza wangu weukama mese zvamaita rusarura ganda ndakatosungwa ndisina chandakaita mukoma wangu handina chandakaita dare rakanditi ndakatoshaisha veropa rangu vave kundisema ndakatosungwa ndisina chandakaita mukoma wangu handina chandakaita dare rakanditi ndakatoshaisha veropa rangu vave kundisema Muno ndirwadza wangu weukama mukoma musaita rusarura ganda Muno ndirwadza wangu weukama munengena usaita rusarura ganda Muno ndirwadza wangu weukama veropa musaita rusarura ganda Muno ndirwadza wangu weukama mese zvamaita rusarura ganda pandiri pano ndafunga zvakadzama misodzi inobuda mukoma ichidzika pandiri pano ndafunga zvakadzama misodzi inobuda mukoma ichidzika kandi nyarare ndareva zvakadzama kandi nyarare ndareva zvakadzama kandi nyarare ndareva zvakadzama kandi nyarare ndareva zvakadzama thank you Aiwa, isu hati nakuita rusarura ganda. Tawaya uzo kuwene kuma arwe. Lizozo, ya. Ndufunga songi ya maemba. Vazhinji, vano relate nayo. Vazhinji, vanofunga kuti munhu kana apinda muusungwa. Ato, achagadzirisike, ato vamuka. Saka imimi kiko zvino ndakupa mukana wekutaura nehama neshamwari dziri kunze maererano nekushanyira hama dzedu dzinenge dziri mukati munoda kuvaudza kuti chii ndinoti inini kune hama dzedu dziri panze idzi handiti kupinda munomu mukati muusungwa hazvirevi kuti upenyu hwako hwatirese watoguma unogona kuzobuda wane something chimwe chino chaonenge wakuita se chaonenge wakutoita zvakafanana na Josepha chaicha pakanombono sungwa anditi but munhu wokutoti akazenge akatotanga kuto profit ari mushi ari mujeri akazotanga kutozotita mambo akazotanga kuzobatsira hama dzake dziri kumusha dzedzi vainga vamusema wanga vamuita seyo akazenge robatsa nechikafu kwaita nzara saka tinopa mwenzaniso wakanosiyana siyana zvinhu zvokuti kuuya muno mukati sometimes kunzvengeswa zvimwe zvinhu zvakaipa panze kana kuti zvinhu zvokuti mwari anogona kuti okuudza sei kuti iwe handiti zvakafanana kuti inini pandiri panapa ndiri panze ndasina nguva yekuti kana ndimboenda kana kuti ndimboti ndakumboita zvokumbonamata kana ndakuda suppose everyday ndingogara ndiri pasteering ndichingodai ndikoti ndimvemvemve pandaa mukati munomu ndimunhu kuti ndakutozi ndazoziva mwari ende nekuparidza kwandiri kwabhaibheri shoko ramwari ndiyoziva kuti chakanaka ichi chakaipirei chakadii chakadii saka one ndakutoziva chi ndakutoziva mwari kuti mwari ndiye muponesi wamwe ndinini zvinhu munomuzvotondiitira nekuburidza kwamwari woyo wandinotenda iyo wanditika
kusauya kuyama kusauya kuti sei ni art yandinoita mukoma wangu ndinofunga ndinodrawa munhu ndinodrawa mutupi wano wano chitondipa sugar chichi ndichitorarama zvekuti zvisinei zvekuti handirangara kuti zvoti paunotoya kunoka namai vangu ndototi vanotozvinetserei bhozi zvese ini ndozviwana zvandinoda inini ndozviwana but zvikangoya zvega nokuda kwani kwamwari saka ndinoti inini munhu akanga apinda mukati haana ba kunzi araswa kana kuti arasira kwati munhu akatadza munhu anoita sei munhu anotadza kuna wakapinda mukati nekutadza kuzoita wakapinda mukati nekusatadza vakanobatanidzira kana kuti kuno vakapinda mukati nekuda kwechinangwa chekuti sort of mwari handiti panogona kungoitika zvinogona kuitika zvokuti iwewe upinde chi upinde mukati ukwanise kuziva mwari ukwanise kuita sei kutendeuka saka vari panze vanofanira kuziva masushini akaita sei akano akadaro yaya kuti kana ukama chaiwo chaiwo handiti ugezwe nesipo ukama unongoramba uri ukama ende kana ukati inini ndakuchinja mutupo kana ndakuita sei but mutupo wako unenge uri ropa rekwaningi saka ndo zvaanenge atori munhu wese saka munhu kana achinge atadza anofanira kutoitirwawo rudo muchimuvakiridza muchimuudza kuti aiwa izvi zvakaita sei izvi zvakashatira apa izvi zvakadai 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 munhu akwazonzwisisa but mukanomuramwa handiti matomedza kuti hamuna kea naye saka iyeka anenge angorarama don't care saka ndinokurudzira vanhu vari panze kuti chikakosha handiti chekutanga rudo itiranai rudo nehama dzako nyangwe zvireva kuti nyangwe akatadza sei nyangwe akaita sei bhozi zvakafanana naamai chaivo chaivo amai vanogona kuita muroi but hapana paano kuti amai muroi aroi chichichichi unofanira kutonamatira shavhe iro riri pana amai kuti rese ripere vanoramba ari amai vako chete ndo mashoko andinosiyira ko saka tiri ipapo ndanzwa muchiti ukama haugezwe nesipo saka imimi hamuzi maakuramwa futi hama dzenyu here hamuzi maakudhipisa here kuti ndaida kutinochinja zita ndochinja mutupo ndoita zvinhu zvangu ndega paipai apo ndofunga ndaitandabva ndazvipindura ndega kuti ukama kuti se haugeze nesipo pakuti ipfungwa dzaindibata inini kuti ndakabuda inini ada kutochinja senemu da kuchinja mutupu da kuchinja chii but ndega ndikazodzamisa pfunga ndakazozvona kuti but hapana zvandie ndaita inini kana ndikatofa inini ndotonziwi ndokwaningi uye ndee ndachinja yangu zita zvakangofanana kuchinja senemu kana kuchinja mutupu zvafanira kupiwa nickname kunzikana kuti gringo kana kuti baba Harare chi but hausi babani baba Harare unotone zita rako iwe neropa rako iwe zvokutoti saka hazvina zvone zvazvinobatsira ko baba Kisha maikisha unoya maikisha unouya zvese munotowirirana muri pangu haatotowirirana haatotowirirana saka muna mashoko amunoda kuvasiya ndinongoti hangu kwavari maikisha ndinotu saka ndinongoti kwavari hava maikisha ngavashingirire majeri anoita sei anopera zvikatoitika zvikatoita sei zvikatoitika nyangwe usiku ukareba sei kunze kunoita se kunze kunongoedza saka so apa handapa dhuze paseri papapa 25 ndiri panze saka ngavangoshingira semushingiriro yavaiita kwavakabva ndokurefu pasara papa dhuze dhuze vamwe vachona vamusiri kutaura kuti vanonzi ani ivavo vacho vanonzi maino kutenda exactly aiwa zvimwe cheteo futi nekwavari but ivavo manjeka handisiudze bhozi so vaita vano time singazoti kunetsa kuita zvinhu panze rekauti vano dzimwe pfungwa kana kuti chii handizoziva bhozi handisokwanisa kucommunicata nevari ikoko saka asi ivo senini nebhozi inini pandikanosungwa handirabvira ndambonetsana navo kana kuti handichavada kana kuti chii kana kuti chii but vakafunga zvavanenge vafunga ini ndongogamuchira zvese semagamuchiriro andingaitawo mutongo wangu iwo uyu ndangasina kutarisira ndasinaita se but zvikangouya saka ndinongotambira ndozvinenge zviripo kana ndasvikira varipowo ndinongosvika chingoitawo chingokontinua aiwa mukoma anodi aiye baba Kisha maita basa nenguva yatanga tichitandara tiri tese muchititsanangurirawo mafambiro azvakaita kuti muzenge muchipinda mukati meusungu handizivi kana mune mamwe mashoko mashoko yangu handina mashoko handisina mashoko yakanyanya b mashoko yangu ndeyekutita ndatofara nekuuya kwamaitawo mune muchitisimudzirawo zvipo zvedu zvatinenge tinazvo ende isu kana tinova taitawo futi chi tova taitawo shungu futi mazviri kuti zvinhu zvacho zvinatse kuita se zvinatse kufamba nenzira yacho yacho zvoti kana ramangwana edu rinova rakanaka
mangwana ramangwana edu rinova rinoshanduka saka totofara nekuuya kwamai maita kudai tototi mwari akukomborere ende musara musaperere pana pachete ende ndinovimba kuti pamwe mucharamba muchidzoka muchitisimudzira muchiona kuti apapi muchiona kuti zvadii zvadii saka ndoti mwari ave nemi nechirongwa chenyu ndochikurudzira zvisingaiti ndomashoko angu aiwa ndinotenda mukoma Arnold Mishi baba Kisha kutsanangura nekutaura kwavanga vari kuita kuti zvakaitika zvakaitika jeri rinopera nhasi tiri pano pamusha weBindura Prison apo patasangana namukoma Arnold Mishi vachititsanangurira kuti inini ndakasungwa nemhosva yerobhari ndiyo yakandipinza mukati meusungwa vane zvimwe zvavatitsanangurira zvavatidzidzisa mhuri yeZimbabwe ndinoda ngokutendai nekuramba muchitsigira Zim News Beat zita rangu ndinonzi Frank Wesere ndichingokukurudzirai kuramba muchisubscribe muchilaika nekushare programs ese anobuda pa Zim News Beat.